ini ndoona kunge mapolitician emuZimbabwe vanopfuta mbanje chaidzo because unoona kuti zvimwe zvinhu zvavanozotanga kutaura vachinge vabva certain political party unoshaya kuti zviri kubva nekupi zvichienda nekupi iko zvinhu zvanhu vakawanda tarisa vari kuita zvinorova anozotanga kuda kuti aiwa taizonzwa izo atobva ikoko vakashatira pakati but pavanga vari vese vanga vachiwirirana. That's why inini zvangu mostly handinyanyise kubhilivha kune mapolitician zvinhu zvavanotaura because ndinchiona kunge nyemba dzega dzega right. Panapa ari kubudikira achitaura kuti you are a sellout if you vehemently refuse to be a member of their praise and worship choir. You are a sellout if you easily see through the ideals of their personality cult brand of politics. You are a sellout if you are a deep thinker. You are a sellout if you renounce and denounce the politics of puppetry. You see, so you are a sellout if you publicly apologize for playing a role in advocating for the imposition of painkillers, heinous, evil and satanic punitive and illegal Western countries. maZimbabweans. Alright, inini mubvunzo wangu ndinokulezo ayo kana zvimwe zvachanga unotoona kuti kuverenga kwacho ukandisiyane nazvo because unopedzera kutanga waspokesperson wake kana kuti unopedzera kutanga sellout rake iwe. Alright, dambobvunzo inini paari kutaura nyaya dzekuzoti hey iwewe paunenge wazonzi zvemasanctions chinji zvese zvaari kuzonyora achienda kuzasi kuti wanzi wazoapologize zvemasanctions, iwe paunenge uchimboenda ikoko unenge uchienda uchiti uri kuitei kana uchinyazoziva kuti iwo zvinhu zviri kuitwa izvi hazvisi right, uchinyazoziva kuti zvinhu zvakashatira nyika izvi unenge uchimboendere chii ikoko, unenge uchizvibvumire chii, unodi kugara wangotaura kuti inini zvemakutoida kutoitira zvemasanctions handisi kuda itai mega. But pazvine zvichiitwa unenge uripo ipapo unozobuda uchiapologiza chii, kuapologiza here kana kuti kwakutokanda CV rimwe kune imwe political party because hapana zvazvimeke sense kuti unzi uri kuapologiza pakadai. So mapoliticians emuZimbabwe vari very funny and handitozive kuti chii chinenge chichimbonyatsoitika nevanhu ivava because pavanga vari kunana MDC ikoko vainyatsowirirana vachiita zvinhu zvavo zvese, atori spokesperson, kutopiwa chigaro, kutotrustwa, kunzi information yese yepolitical party yavo inenge ichisvikira paari uzonzi ndiye anotanga kuibudisa, pakanzi pane chakati choda kurespondwa, pakati pane zvinhu zvakati zvoda kutaurwa, zvoda kuadreswa, ndiye anenge achingobudisa information achiita basa iroro every day. Information yese ichisvikira paari yeparty kureva kuti iye wacho yanga itori same presidentship nevanhu vacho vaari kuda kubudikira nhasi achitaura kuti nhasi wakunzi rusela kuti nekuti waapologiza for doing 1 2 3 things 1 2 3 things izvo zvauri kunzi waapologiza wakambozviitire chii? You are a sellout kana zvakadaro because iwo wakabvumire chii kuita zvinhu zvakadaro. Ndokurwara kwacho kuti ichitaura vanopenga vakomana avo ameno muri Zimbabwe. Tell me what to think. Muri kuionawo senyaya iyi nhasi vakuda kubudikira vada kutsvaga jezi ameno kuti vakuda kudonhedza vamwe vavo vacho here vaimboshandira kana kuti vada kuedza kuti ase alright kana kuti ari kuti alright iwo you are a sellout because you do wakaita 1 2 3 things ari kuedza kutaura kuti akunongedzera kamonzora because monzora ndiyakasara nepolitical party iyo yeMDC because apa there is no way kuti vachanongedzera chamisa kuti akazobva kutriple C chinchi because triple C haina masanction akaenda notsvaga masanctions akatouya political party inozikanwa kuti yainyanya kumhanya kana kuti yanga iri pascandal dzemasanctions iMDC. Triple C haina zvemasanctions zvakaita chero makanongedzera mapolitical party futi chamisa wacho haasisina political party at the moment.